Nenyaya yekuti ausosimudzira mushoko vaimhosa yawani mari aisundikwanira apa aikukwanira pakugamba tiri kuonana tirimwa autenga mhamba iri mhamba ndingotenga mhamba ingorambidzwa zvino manje mari yemhamba yarumwa wakaimba yako karumu pasaiti ungazvondakaitei ndine karumu kangu kamwe nekicheni yangu imwe waenda wakaongorora mukicheni ungatadza kucheka uswa iwe ndingocheka saka imwomwe muri kutaura kuti mungofuna kunditsvaka negurupu rese iri ngenyi uda kuzviurayire niwe munotongobva kune wadorisa mururu pakupfa kwemunhu muti zviri raiti zvamaita zvandaita zvokuti zveutera tambo unhu akatarisa kuti kwai ndandauzisunga orit handichazvisungiriri ba wati udini ndati kumhanya ndati kwei tichaenda mudhemu vakomana but sekuru zvamandiita hazvina kumbona zvandakuita zvokuita sei mungandifungire zvakadaro izvozvo muzukuru wenyu ndingotadza kufunga senyi izvezvo ndiri munhu kaini asi ndingadaro ndingori mwana wenyu wani inini bva uda kutaurira shuwa ka nyaya yatigone kumboiti kwazi tingoitaura nhasi ba handika nyaya yatiitauri nhasi ba nyaya ika iyi ngaizototaurwa rimwe zuva iwewe chandawo kutaura basi ngechekuti panapa ibva ngekuti pane one room mungozoya ndawaka kana muri kuti mungozoya but sekuru ndimi mega sekuru wangu wasara wese wakapera kufa ndotadza kushanyira sekuru wangu nekuti vanemba wani izvozvo ndingozviziva asi izvozvo chiki dzangu dzakakwira ngekuti pfungwa dzangu ka hazisati zagadzikana apa pfungwa dzangu dzakaita kunge mvura yakabvunduka saka inini ndiri kuti izvozvo chiki dzangu dzakakwira ngekuti iwe waifanira kutanga wafona ka iwe ndaikufonera andita hamuna foni saka ndizvo uri kutemba izvozvo kuti kwainge kuti handina foni pamutadza kuti munitengere foni ndaitawo sei amboya inzaiwo zvekutaura waigona kufona bamuzukuru noti foni yacho pana patina ba muyu sekuru ako foni yacho hanawo ba zvino ndiwo madzingire munoita mwana ba dai makuti mwana wogarazve nyika yese vaoneka mautodzingirira zve iwe shut up iwe bvira unyarara senge iwe usambotaura hako chinhu ba ngekuti izvo ndichasara ndichikuita panapa iwe ga uchagutsikana nawo uchazviona ngekuti ini handisi benzi ba inini iwe shamari iyo chena ibva ako panapa ukadakuita zvotamba ndikutokutema nebhenet rangu ririku ndoenda hangu bhenet rangu riri vanakuda uchigayo saka ima muna mari here muri kutaura nga muri kuita zvekukonzwa sei unoziva kuti inini ndizvo ndisingadiba izvozvo zvekuti mutaure kwandiri nini kunga munhu ari kuita zvekuchakisa muri kuti inyimi handina mari ba saka imari inyi kuchikati idhora dhora makatanga kuita dhora rinimi makatanga kuita dhora rinimi mungomuona ndizivi mari dzechiga here musara nenzara ndangoita 5 rand aiwa wese wakuita madhora katambarara angoita mari dhola akatanga rini kuita dhora rashiri wanenguoni zvigero zvese hapasina chigero che5 rand asi imi muri kutaura kuti kumari kicho kwese uko muri kuswera uko hamusupiwa mariba wanoona mariba ndakatoita zvekurikichira magwere wamwe utirikichira ibhinzi saka mari vanhu varunesva nemari ndimbotsvage kuti mari yacho ninayo here mungonetsawo pani imi torani pakayepo torani pakayepo paseri peuyo pasi pechituru chiri pasaidhi pemugoma torani wakadzi wangu maningi stei apa ndizvo zvinoita kuti huni mbitsizi makabvepi nazo mitanda mbitsii ihuni zekundunzirawo panapa heresi muchashandisa zadini saka tingopika nenyi manje so saka pamakudini apa matutoenda kuchigaya maiona alright
Mirai Tony. Ndizo hembe munoda kuenda nazo kushiga here. Mungoenda nehembe dzakanaka so smart kushiga kuti mudini muda kudzoka zve pamandara. Asidanzoka pamandara baba. Pfekani zvingoenderana nesize yenyu. Izi aziti basi mungopera kuri kupfimbwa murodhi netwapana turi mazuva kuti mungoita sei. Ndangoti zveri hembe yakadzika maikadzika. Panapa pamusha panapa handidi bauzviona chinjai hembe zenyu idzi. Bvisai mutsvage imwe hembe yendingoziva. Iya. Uda kuita pose munhu ndiyo nyaya dzemisingaizvi kuti mukadzi angu ita izvi angoda panapa izvi zvezvi kana vanhu vachida kuziva shiwa kuna Bambo Tito vachandiziva mushe kuti kuna Bambo Tito muri kushaya here budai muende nguva iripo ane zvekuzopera kundiradzika nenzara nyama yakasara iya iripi Irimo mumba. Kuti pamwe makapa hama zenyu dzakasvika ziya idzi kuti zingo ya nyama yangu idosara inini bambo panapa ndizopera uya nematsunga dei right mumusoro menyu umu imwe mirani musoro muchinyichi zvinyi zvomurunga marukwe Ndakarwa ni mani choniso. Makarwa ndiani? Mani chiwo. Dzikisa chimtoro ichi pasi. Makarwa ndiani? Mani choniso sondo apera msechitati pakawa ndiona mamuru basi. Tsvagai chigero izvozvi torai kastura komunze kunoku ndimunere inozi good style chaichai ndingoda kuti muone kwemuri. Torai kastura. Itai zvekukasikanisa ndamunera baba. Chigero chiri kupitora endai motora chigero. Mukuproti shwa munhu muri kuti kwazi mimi mara utanga kugadzira futi nemusoro. Handizvo zvinhu zvingozonetsa here. Iye maini choniso wacho atutonga panapa here. Imai chipo. Baba. Maini choniso makamuona kupi? Akara panapa sondo apera msechitati. Nyaya enda mutaurira ka. Chigero machona here. Nducha chigero singaona reza. Maona reza? Pane chigero, endai motora chigero chiri uko. Endai motora chigero chiri mbegi. Chiri mbegi. Begi rangu riya researcher yangu yeningoisira mabhuku angu iya. Andikushona pakana kuzwa pachiri ya mutorero. Ndakaisiya kuzasuku. Kana kuti mirai toni. Itai zvekukasika. Toni timugere muone kufamba. Akataura kuti manchonisa angoti kwazi mungoita basa rekuti kwazi mimi mungorukwa zvakadai so ndiani yeye. Zvazviri musoro make anaombotenga bamuchiti kadzika ndakatambisa mari akatobvisa zvazviri musoro wake vha. Zvazviri musoro make saka ango yako da kuti zvisenze panapa here. Ndemba kantaura kuti mudiba kuti ndirukwe makangoti hamuna mari. Bata zvimabvudzi zvako izvi. Handiba kuti murukwe, handiba saka ndiyo nyaya muri kulira here. Andisurira ba. Andisurira ba. Imi muri kunditaura kuti kuhope kwenyu kuchinyu. Musozwe izvo ndingomutaurira imi muruzwa. Tazvizwa. Unzaireza pamwe ndiyo ngokasika unzaitoni. Tipere zviumura izvi zvinyi izvi. Roda kuti kwai mukadzi shwa ndio zvingopera kuzomuitisa musikavha izvi. Ko mukazona muna murodhumu ari kumudai kwati kuti mungoramba. Ungari kudai izvezvi zvacho izvezvi. Rega ndezingambosenzi bamba. Panapa hazviitwiba izvi zvomuri kuita zvizvi hazviitwiba panapa izvi zvingoitwa kumwe kwete panapa. Mazwa? Zvizwa.
zvimabvudzi zvenyu izvozvi mungo ameno kuti muchaita sei mungotaura kana mai Jonisa asi mai Jonisa ari kuona kunga inini ndisina mariba kani ari kuona inini ndisina mariba yekumugadzisa hazizi kuti nine kusadaba kuti mugadziwe musoro akandibvunza ndakati makati hamuna mariba ndinoziva kuti imi mamudiba handidiba inini panapa I'm too jealous kana zvenyu zvekuda kuita muda kutsekerera izvo mungondoita zvekuti wamuna wangodarika pana mungoita nge muda kuwatsekerera one day muchashiona zvichaitika baba ndakasekerera nimi nditombogara nani kana ndinosekerera wacho ndiani izvo ndingozotoya zvimabvudzi zvenyu zvakawandisa izvi chitsvagai chekusunga mumusoro kana kutsvaga chiheti chekupfeka mupfeke muende kuchigaya kunongozozvipesisa manheru itai izvezvo itai zvekukasika itai zvekusumuka muende ya ndingomunera mai so mabvudzi zvivoda kuzozviuda kutsvaga pekuzozvipisa izvo bastard man napamba pangotongwa ndiona maini chioniso baini mbomba pangotongwa ngemukadzi kuti kwazi shuwa pamba pangotongwa nemukadzi ngogerwa zvimabvudzi zvakadai so izvi kuti zvididi azvipisa ndichatsvaka ambomone fo yangu manje mukadzi uyu hasi oenda uyawo nanhasi ndisingadiba izvezvo mukadzi akaenda kuchigayo haadzokiba nguva yesei munhu achindoti kuchigayo iwo mazuva ano chiri kunetsa ngechekuti muchigayo macho futi mune varume vanenge varitorimo iwe wangogaisawo chei wanga uda kutopfimba futi vakadzi vedu wachiita nga uri kuwagaisira mahara izvozvi mari ndamubasa angona kutobhadhara kuita butter trading yekuti magwere to something kwati kuya panapa kwati kuti ndabhadhara chigari kaimbotapidze foya yangu mapurisa anofunga kuti anondigona ini asarichiva mati ndaswera hangu kudzoka iro asi masvika chigari chai chapfa asina kufapa chaita sei saka nguva yesei matora iyi kutora nguva yekuti nyika ndanonokwa munoda kutaura kuti hamusiziva kuti manonoka here munoda kutaura kuti hamusiziva kuti manonoka pa mafambire ndaita ndaona kunge ndabvira kuendawo ndiri umhanya ndototi ndakurumidza ndisingaziva ndakunonokerai alright it's okay baba kunei namurusimbiswa ndandusimbiswa ndiani ndiuyu azani sahwira wenyu uyu sahwira wangu upi sahwira uyu anonama mapoto ndizvo ndikutaura kuti muri kuti makasika but izvoti makutanga kutaura kumamuri manje akamutaura kuti munoenda kwasahwira wangu iyeyo mapoto ndiani iye handina kuendako but ndasangana naye munzira pandandobva kuchigara masangana naye munzira kana kuti madarika nekumba kwake handina kudarika nekumba ba ndasangana munzira what you must know from today ruziva here my chipo what you must know zvaunofanira kuziva ngezvekuti my friend is not your friend uchaitwa something tikazonetsana newe panapa uruzvizwa handinomboita zvekuti ishamwari yangu baba tangosangana pakungopfudzana ndopati baba ari kuendobva nati vati musvike mumufarise muti ngauya andionewo tatinongopfudzana ndisuda kuzvibva ba izvo get out itai zvimwe mama anonoka kare futi mukoziva ndingomunera here ndanyakazeini baba
Wewe umunera nenyaya mataura iyo kuti kwazi shamwari yangu iyo. Tenda panaka nyara reri wanhu wataura. Enda utore mutu. Tsvaga muti. Ndikakunera nemaoko ndingokura tsvaga muti. Tsvaga chop chop uye kuno. Ndiwo kamuti uri kuona kamuti kangonera nyoka yakaita kunga iwewe. Tsvaga mupondo uko. Tora muti wekunera mwana munyika uyu. Magrade 0. Mama ni gate inpinda mukati umu. Kotama. Awe mukazi rubbish. Ndiro metrouser mukosara muitanga kunga mune madhaka emuhando ezvidhina. Iye aende pya. Zvinhu zvinotsvina kai. Mai chipo. Kuya pano. Izo zvinyi lautangira izo zvinyi tarisa itonga tarisa izo zvinyi inyi itsvinembwa saka ingwanyi zvine ndizvo ndisingadi papanapa izvi muri kuzwaka tsvakai chekubvisisa tsvina muuye kuwasheni kuno iwasheni zingobvi washeni dzagezwa izvo zvinhu siya pamba pane tsvina yembwa so bvisa Sabe ukasika samari hausi urwaraba iwe uruzwaka Ndodunga munhu adaufundira udaita chisarati chako panapa Kunoti chigubhu icho chakaboora bondiani apo tarisisa chigubhu icho zvaidhimbe itori chigubhu muina yakuita senyi takagumwa nembudzi mamuri kupi rambai muri kuti takagumwa nembudzi uyai kuno kuti munitaurire kuti hembe idzi hembe dzagezwa here kama dzikisai 1 by 1 tore bvisai mega hembe dzibviseni muende kozigeza futi hembe dzembe hazina kuchena basi tsvagai pekuisira unzai chidhishi kana chibhaketi chekuisira ichi musatuzure unga munhu ada kuita something by me muzwaka zvino hazina kuchena basi mada kuzoti kwazi angondinera murimi muri kuita uhenyu panapa pachena asi maoko angu asina simba basi sipo yacho ndo pasinapa sipo saka muda kuione pi yandakarikichire iya yakapera senangoti ndogare zvinhu zvakadai ndikatega nikogeso wangu zvakadai endai mozigeze izvozvizvi so ndisanda munera pa
Madhurembo acho marasa kupi? Zvakana mgomba. Very good. Makatimba here. Ndiro makadiniwo. Iripo hedu. Kana panozipani? Pamunhu umwe. Urai pamunhu umwe. Indopindo FM sasa nezvekuparidzira chikoko vanhu kuti vauye kumusangano wedu toita crusade kusagambo. Alright. Samune sanokurudzirwa ngadipo satifamba chiparidziro shoko redu kuna vanhu vakangosiyana siyana. Kuparidza hakuna kumboshata aba kuparidza. Saka ndichavhura bhaibheri rangu kuna Matthew chapter 6 verse 24. Hapana munhu ungabatira vatenzi vaviri nekuti uchawenga mumwe akada mumwe. Kana uchanamatira mumwe akazvidza mumwe. Hamungabatiri Mwari nepfuma. Toerengazve kuna Matthew 7 pavhesi ya 7. Kutsungirira pakunyengetera, kumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazarurwa. Mwari anotaura mushoko rawachiti gogodzai muchazarurirwa. Ini tikukokai kumusangano kuti tiparidzira zvinhu zvakasiyana siyana. Uye hakuna munhu angakoshesa pfuma naMwari. Nekuti pane kumwe mucharerekera kuzvinhu zvenyika muchisiya Mwari. Saka munofanira kuti kana mafunga kuita zvaMwari moita zvaMwari mosiya zvenyika. Saka ndozvatinongotaura nezvazvo chikokai kumusangano wedu kuti munge muripo muchizozwawo zvinochitaura. Shoko renyana wamboshata aba rakabvira unakafana. Senge vhesi ramataura kuti gogodza uchazarurirwa iri. Kumbira uchawana. Ivhesi rakanaka. Zvinasini nhangu panapa. Baba pano wabvumba ndiende kuchechi. Wabvumiba? Hawabvumiba kana nekutosvika kwamaita kuzvino nhasi maita henyu laki noti havasati wasvika ba waendawo kwawaenda kumambo. Hawabvumiba asi mazvita nyine soko renyu ramandiparidzira. Wabvumiba kwazi zvinodini? Watobvumiwa basi zvamataura ndangudzi hamuna kuzwa kuti munhu umwe. Vanhu vavo ndiwo ungonditi munhu umwe ndinongonzi kugara wega panapa. Wafanira kufamba nevamwe ba ungori umwe. Ndosa pava pangozi pamunhu umwe pamunhu umwe. Munofanira kunyengetera muchechi kubatsirei kuchechi kubatsirei kunamata chikuparidzirai shoko zvinoendeka zvakanaka zvinhu izvi. Zvinenge zvakanaka asi mabviri angu panapa kuti ndiende kuchechi ndo zvisingabvumirwi. Good. Svika henyu. Makadini? Iripo zvinokadiwa. Maswera ere bongo? Ya, maswera sei? Ndimakoka. Ndina kuwakoka ba urungofamba wachiparidzira. Ungofamba uchingoparidzirawo shoko. Kune crusade inoitwa kusagambo sana koka. Ndati amupangiza panapa ndiani? Ungofamba maraini mese muchingoparidzira shoko. Maziwa senyu kuti pana mayawa panapa musandite unga dzangu dzakapusa badika. Aiwa ndangoona misha yese nchingona misha famba chingoteerawo misha ndingoparidziro. Muruparidza nezvekuti? Tuparidza nezvaMwari. Saka munhu waMwari afiba? Munhu waMwari anofa. Awa muri waparidzira kuti waite senya? Towaparidzira kuti wauye kuchechi kwedu kune crusade uriitwa saka nachiroti wauye wazoonawo zvinova zvichiitwa. Kungoitwa nezvekudini nezvekudini? Kuparidza, kuimba, kunamata, pamwe nekutsanya chingotaurirana. Ineni handipindirani nazvo ba panapa mavava. Ineni handipindirani nazvo ba ende nyaya yandawo mutaurira ka ngekuti panapa mabhuku enyu makabata handimboti bane kuaona panapa kana kuti mutaurire mukadzi uyu zvekuti kwazi ana mateuka handidi ba zvokuti izvo zviri kundoti basi ndingozovhi ndaita mhosva muno mungoti vanhu vazhinji vari kunditi handisi right ba kana maraini mese apana ndingopindirana naye kwai handina mukanwa. Saka imimi ndiri mutaurira hangu kuti nemabhuku enyu aya bvirani kurongedza tunhu twanu munange noko mabhandiko. Ndachitokumba makuvhurirawo vhesi 1 mumbozwawo vhesi 1 yaMwari. Vhesi yekutini? Vhesi yaMateo chapter 6 verse 24. Ingobatsirenyi? Inotaura nezveMwari achiti hakuna munhu anokoshesa zvenyika achikoshesa zvinhu zviviri Mwari nezvenyika. Nekuti azopesa arerekera kuchinhu chimwe chenyika kana kuti chaMwari. Imi nharo izo muri kuita izi ndiri kuti masoko muri kutaura handiadiba kuava. Imi muri kuramba muri kuita nharo dzekudini asi matumwa kani? Aiwa tinotumwa tongoparidzirawo shoko. Handizvidiba pano pamba pangu panapa handimbodi hangu ba. Alright. Handizi kuti ndingomutaurira senyi ba kuti izvo muri kuita izvi handimbozvidiba mavaka. Ndatitakurai zvinhu zvenyu izvi mubve pano izvo zvitso. Tachinokumbira ngokuvhuridzire kuvhurira mavhesi. Handishadiba mavaka. Asi mune dhimoni kani? Aiwa. Chechi ingobatsirenyi. Wamwe Ivan nyaya dzechechi idzi wakadziva vanhu vari kutohwa, vamwe wangorapwa kwai masejari, vamwe wangovhi hambai kumasoya, vamwe wangodidini. Aiwa asi kwedu hatidaro hatina matiri kana mvura. Hakuna chechi iri naneba, hakuna chechi iri naneba. Mafundisi chechi ari kubvira kubatwa ngemhosva. Ibvani hanu panapa. Itaenda. Hapana chinhu chenyu chomasiya here pana? Hapana. Good. Imimi akamutaurira mutemo wekuti kwazi mungoti kwazi imimi mungodaidza vanhu vangoparidza panapa ndiani?
Andina kudaidza banda ndichitogeza hangu masosi ndizwa kutoti gogoe. Pindai mbo mwizvo zviriso bastard man. Aujaira tsika yakashata panapa imimi. Amutaura kwazi mungoita zvinhu zvokuparidziwa ndiye. Andina ngotaura beini iye angosvikwa ndokuzoda nepibe ndangomuno Kunzai maoko. Maidani! Maidani! Anduzozviona kuti baba vako. Kudai kwanza. Anduzozviona kuti baba napa. Kana muri kuda kuita zvemachechi zvenyu izvozvo, mungoenda kumba kwanu. Satan Diablos.